Indonzi Tawanda Dawa, ndogara muno munyuti I mapostori. Ndakatanga zvematongerwe enyika 99. Tifamba natafadzwa musikiwa. Tine Land Rover, tisainzi Skedem Crew. Mayuta inzi Skedem Crew, aifamba ne Land Rover. St. Mary's yaitungamirwa na Job Skara. Yenge ine Land Rover futi, wainzi mafioso. Hatina kudzokera shure, kusikira nhasi, ya Triple C. Inini ndakatera Chamisa nekuti ndange ndaona kuti ane njere. Pesi paitaura painatangira ndanyatsoona kuti mwana uyu mwana ane njero. Njero dzakapinza. Ndosaka izvozvi ndinaye ndosaka muri kuona ndakagadzisa bhasikoro. Bhozi ndakabvira kudhara ndichimuda mwana uyu. Kusikira nhasi. Ndiri muyuti akashinga. Zvoita vamwe vazhinji vanonga vaita hatoda kuripisa bhasikoro. Unoita wangu wakadyiswa naChamisa, but hakusi kudyiswa, but kuda kuti wana wangu wararame upenyu hwakanaka. Takarwira musangano kubva kare, tichishungurudzwa neZANU-PF. Ndakamborohwa ndaenda kukoti yaJob Skara. Ndikarohwa nemapurisa. Zvokuti ndakatomboita almost mwedzi ndisingakwanisi kufamba, ndichitotoiwa naadzimai wangu. Tinaye Chamisa kusvikira mukufa. Pakaita spirit paipai. Monzura achienda kwake, Chamisa achienda kwake. Tisima youth aitoti no waChamisa ngaopindi. Monzura anga ine tuantu shoma shoma, twaimutsigira. But munhu wese, mwana wese Zimbabwe, akataura kuti Chamisa ndowatiruda. Zvakazoitwa nekotis. Asi rizvo zvanga zvataurwa nevana veZimbabwe. Tese takawirirana Chamisa ngaapinde. Nekuti ndiye watakabva naye kure nemusangano. Monzora taisingamuzivi. Monzora aita zveNCA zvana ichiri constitution yana madhuku. Ndokwandaitomuzira nekuti ndaitomboenda iko kuchiita demonstrator. Ndokwandomuzira. Kwete kweMDC kwaakazoti ndinda muridzi wezita. Monzora akatangira pakati. Wana Chamisa, nana Len Mojongwe, nana Job Skara, nana Tafadzwa Musekiwa. Ndo vanhu vakabva nemusangano kure. WaChamisa vachaita kuti vanhu vararame upenyu hwakanaka. Kana masoja, mapurisa, manesi, madokta vachange vachipiwa mari yakanaka. Munhu anofanira kutambira mari pasi, anofanira kupiwa 500 years. Ndonge achipiwa mari pasi. Apiwa mari iri pamusoro, anofanira kubva pa 1000 chienda mberi. Nekuti nyika ine upfumi hwakawanda. Unoona musoja achipiwa mari isingasvike 200 years. Zvinhu zvinosirisa sereke. Nekuti munhu kana urushandira hurumende unofanira kunge uchipihwa mari yekuti ukashanda 4 months unofanira kunge watengawo mota yako. Kwete kuti mari yemusoja aitenge kana bhasikoro. Mari yemupurisa aitenge kana bhasikoro. Mari yanesi aitenge kana bhasikoro. Toda kuti kana waChamisa wapinda upenyu hwevanhu wese vanoshandira mugavhumendi vanofanira kunge vane mari yakanaka. Noti inini chikura ndina bamunini wangu wangu ari musoja ndo munhu ataitemba naye kana parufu kana paitaziva kuti pakafiwa kuna bamunini musoja aikavha nhamo dzese zvokuti kana pa zvikanzi boxi aitenga zvikanzi chikafu aitenga but enezvi musoja akwanisi kubvisa kana kuti 50 years pafiwa parufu bhozi anenge ada kudya. Ari kuda mari yerendi. Wana vari kuda kuenda kuchikoro. Hakwanisi kunge achibvisa mari yakawanda kudaro. Ndinoshuvira kuti kana vaChamisa vapinda zvese kana masoja vachafara kuti shuwa taisaziva kuti Zimbabwe ichanaka kudai. Mapurisa achafara kuti taisaziva kuti Zimbabwe ichanaka kudai. Pfungwa yebhasikoro yakauya kuti pane pakafa vamwe ambuya kuSt Mary's waizikanwa nyaya yekutamba parufu. Ndakangoenda ndakangoriputirira manhikini ichiri MDC, MDC Alliance. Ndangangoisa jira machira akangu kavha kavha ndiri mashure mapresident wanhu wese waifara rodhi yese ichingoti onai bhasikoro onai bhasikoro. Saka pakazofomwa Triple C ndakabva ndati aregai ndiri pendi yero rangirire white ndikati aregai ndiri pendi yero ndakabvisa mari yangu yekugadzirisa zvese izvi ndichandaenda nari kuZimbabwe ground. Ndasvika kuZimbabwe ground handina kuziva kuti bhasikoro rabuda paTwitter
ndakangoona munhu wese ari kusumudza bhasikoro ndikati ha indawo chii vanhu vari kufarira bhasikoro here kana kuti chii ndisingazotora buda chii patwitter panoenda kuzodzoka manje kubva kuzimbabwe ground ndaingonzwa munhu wese achingoti ha bhasikoro tarwana patwitter bhasikoro tarwana patwitter nokuti musi wacho kuzimbabwe ground ndakaita almost 3 hours ndakamira chete vanhu vatorwa mafoto vanhu vachiita sei zvangofana naizvozvo izvo pandakaenda naro kutaun uku last week vanhu wese zokuti mota dzaita kunge dzichadhumana vachingofarira bhasikoro rodhi yese kubva kuno uchitungisa kusvika mutaun nekudzoka pandakasvika pacharge office vanhu vakaungana kutange pane rare ndakatozobva ipapa ndakutomhanya ndaona kuti mapurisa anozonditsvagira mhosva vaakuti ndida kutakura chistechi chambuyanihanda nebhasikoro ndakatozongobva mutaun chimhanya mari yandakabva nayo kubva kusvika kunoku ndakabata mari inoita 8 US yekupihwa nevanhu vanhu vachifarira bhasikoro ende ndoda kuti ndiwe ndichigadzisa mabhasikoro kana kuti 100 zo 2023 ndoda kugadzisa mabhasikoro anopfuura 100 zokuti ndokumbirawo kuatsigiri weTriple C vari muno muzimbabwe nevari kune dzimwe nyika kuti vange vachindibatsirawo tiwe chishambadza purezidendi wedu wanelson chamisa ndoda kutenda vajobhosikara mumwe munhu anoda kundisponzawo kuti ndive chitengawo mabhasikoro aya ndinokurudzirawo vana wezimbabwe nomuno kuti vange nevari kunze kuti vange vachindibatsirawo ende bhasikoro iri ndiri ndikafamba naro kune vamwe fanike zvakaita nzvimbo yekuenu vakatombondimhanyisa vakatadza kundibata zokuti ndikafambawo nemayouth akawanda zvinhu zvekuti havakwanisi kundirwisa asi ini zvangu handitye pese panonzi pakaoma ndinosvika naro bhasikoro sezvandakaita kusvika naro kumarondera mese mumapurazi ndakasvika naro bhasikoro handitye handidii because ndakazvipira nokuti nzara yatinayo isu muno muzimbabwe yakafanana nekuti kufa kuri nani vanhu vari kutambura vanhu vari kushaya chekudya unonyatsoona kuti hondo iri muno muzimbabwe ka inotopfuura yekuukraine nzara iri munomu kuukraine kuri nani pane munomu ndezvekuti hazvizobude hazvo kuti kuna vanhu varambana nenyaya yenzara kuna vanhu vafa nenyaya yenzara hazvibude but kune vanhu vari kufa muzimbabwe vanhu vari kurambana muzimbabwe nenyaya yenzara vanhu vari kurara nenzara muzimbabwe ndakangotangira patakabvisa mugabe ndini mumwe wacho ndakatobva kuno kuma6 kuenda kuzimbabwe ground tikamacha kunoswa mutaun tikati nyika yanaka hatina kuziva kuti tapemberera n'anga ichabata mai taifunga kuti zvizvi zvichanaka ka tisingazozvichaita wese nguva yamugabe chingwa chaita $2 but enezi nemari yegavhumendi chiri kuita $2 chakuti zokuti daiwo munangagwa pawakapinda po wakachinja zvinhu zvokuti kana chamisa uyu zokuti vanhu vaisambomuona dai kuti akangochinja zvinhu chete obva angoti zvinhu zvese zvaitwa namugabe ka zvaparara datiite zvinhu zvirikudwa nachamisa kana zvirikudwa neopposition otedzera saizvozvo zvinhu zvingadai zvakanaka apa abva aita wese vanhu vakutofunga mugabe ka kuti dai wa mugabe wangu aripo zvai zviri nani ende mugabe aiti akataura ka vanhu vaimunzwa manje uyu hapana kana ari munzwa hapana zvinhu zvirikungokwira enezi mafuta akunzi 6 US shuga yakunzi 3 US chingwa chakunzi dollar chakuti but ine rete yegavhumendi $2 ma$2 chakuti allright munhu wese uri kushanda mugavhumendi uri kuzoona kuti no mari yandiri kutenga iyi yandiri kuhorai haitenge chinhu ndo paunoona mumwe achivhotera ZANPF ndo paunoona mumwe achiti chamisa hazviiti 2023 futi oda kuti munangagwa apinde zvinhu zvakamira kudai toda kuti zvinhu zvichinje kuti wachamisa watungamire nyika inei 2023 kubva musangano uno uchitanga ichiri kunzi MDC patakaenda kubyelection yaLeni Mojongwe ndikadai ndakafa ndakauraya nezanupf
Mayute ZANPF wangu wakamira pakona. Wakabvunza kuti muri kuenda kupi. Apa isu kwataenda taisazi taingo direct kuti endai makadai kune rare MDC. Banga rakabuda. Wachida ndibaya nebanga. Tina nana kansera wanzi wanyagondo wakansera izozi. Banga rakabuda. Zokuti dai pasina mwari akapindira. Ndikadai ndakaurayiwa ndakabva ndasikono ndakamhanya ndikasikono pinda musuweji. Saka wakabva watadza kundibata. Kozoita imwe issue ipapo tabva ku kunenge by election island mujongwe. Ndakamhanyiswa futi ne vanhu vezani musiyo ndo mazuva ainge final push. Taikanda maflyers etaita piwa nemusangano. Saka vanhu vezani vakanti ah toni maflyers awo inawa. Ndikati aiwa nhongai amuri kuona ndaiziva kuti vanhu vezani. Ndisandapedza kutaura kudaro vakabva kubuda mubhawa. Vakatanga kundimhanyisa. Ndakaona kuti ndiende nekupurisi, kumhanyira kupurisi. Mapurisa aka anotongwa nezanpf. Ndakabva ndati no rega ndiende nekusango. Ndakabva ndamhanya. Wari kumashure kudai. Ndofunga kuti ndakasiyana nomusi aka mita wachimhanya. Ndakabva ndangoona dombo ringe rakakavhwa neheji. Pari pakona ndakasikujambira mudombo imomo. Iwo akapfuurira akashaudza kuti munhu afamba sei. Ndoda kuti ndititende Mwari nekundirwira kwaanondiita ndikadai ndakafa. Kwozoita pandaitsvaga imba kuseri kunonzwa mbeya mweya mweya. Mayute ZANU Chipangano wakauya futi. Wachida kundirwa nemabhemba. Zvakaitika ndezvekuti ndakakwira pamusoro pemba. Imba yakaextendwa. Ndakwira imba yakaextendwa ndakabva ndajambira maboyska ari kuseri kwacho. Mara takadonhera mukati. Asi nhana kudonhera mukati. Ndakabva ndabatira mamarata anga asara. Icho ndajambira chikuseri. Pfungwa dzangu dzaidzai dzekuda kungopinda muno mumapostori. Pandakangopinda muno. Wakabva wandisiya. Zvokuti ndoda kuti ndititende Mwari. Ndikadai ndiri munhu akafa. Kwozoita nyaya yakaitika 2002 kumarondero. Kune vanhu vakarepwa. Vakarepwa nemasoja. Mazita avo hatingataure panenge. But vanhu vakarohwa. Vanhu vakarepwa. Umwe akafa. Ndini umwe wacho angadai akafa. But nenyasha dzaMwari. Vakandirwira ndiri pano ndiri kurarama. Nekuti 2023 ndichaita zvinhu zvinopfuura apa. Ndosaka ndiri kuti kuna vatsigiri weTCCC vari muno muZimbabwe nevari kunze. Ngavange vachindibatsirawo. Ndiwe ndichigadzisa mabhasikoro. Nekuti nezvi vanhu vari kubhuka bhasikoro. Kuti mukomana webhasikoro ndaane nguva ndisingakuone. Huya kwakati ndoenda ikoko. Ndiri kutengesa musangano. Enezi takishopu yangu yakavhara ndi takishopu, but so far ndakavhara. Nenyaya yekuti ndikufamba nemusangano wangu. Saka ndakumbira kuna vana veZimbabwe kuti vange vachindibatsirawo. Ndiwe ndichengeta mhuri. Ndoda kuti nditaure pane by-election, ma-by-election akaitwa muno muchitungwizi. Ndakasangana nevanhu vezano. Ndichovha bhasikoro. Mota dzange dzaenda. Bhasikoro manje harizomhanyi kubata mota inge iri road show. Saka bhasikoro rakabva zvaitika ndezvekuti vanhu vezano vaida kubata bhasikoro rangu. Vakatadza kundibata ndichandamhanya. Ndangoti potei paseri cheni dzakabva dzabva. Zvokuti zvimwe zvinhu zvokuti nyasha dzaMwari dzinoita kuti ndirarame kusvika nhasi. By-election yekuno kuchitungiza inge yakaoma. Fanike kwaLavhumo Maiko. Vanhu vezano vakanga vataurira vanhu kuti no endai munovhota makuseni. Vanhu vedu vamwe vakanovhota makuseni. Kune vamwe vakanga vasingazivi kuti ndozviripo kuti vanhu vachanovhota makuseni. Masikati ese vanhu vanga vakuchirohwa manje. Ari kungovhota chete kurohwa. Ari kungovhota chete kurohwa. Ende wairoverwa papolling station. Inga wanyika here iyoyo yekuti munhu anoroverwa papolling station. But Mwari kana ati zvakwanaka. Zvinenge zvakwana. Madyirwa akazoitwa uyu akaita 300 nechakuti. WeTCCC akaita 900 nechakuti. Ende akazvamburwa kuseri nekuseri. Ndoda kuti taure mundangagwa kuti uchazvamburwa zvokuti kana kubira chaiko chaiko kuchanetsa. Izvi ndezvaMwari izvi.
ndezva Jehovha. Ende Chamisa munhu akanoendwa naMwari 2023. Mwari ari kuti Chamisa ndiye achasunungura wana weZimbabwe. Nyika ino ichanaka 2023 ndopachanaka Zimbabwe. Kwete zano zana inakise nyika. Nyika ino nakiswa naChamisa.